Yeah, but you're not try. Yeah, shout out to Mambo. Yes, sir. And the crew behind the scene. Tita, Mike, do it. Yeah. You know what's good? Let's keep. Tabata my kinju gets like rolling dice. Vamwe vano freezer, vamwe chimeuta say ice. Girls screaming at me, vachishopika. Some hating on me like Lucifer. And easy buzzy but nini ndao costa. Check out my likes, put in the poster. Chida my vids, put in the shooter. HD 4K no filter. Strike a pose to the camera. Ungawe wakagara o wakamira. Chewa chifamba wakabenda ungengamera. Patakapinda mungena ngasina fem. But now check a TV kushika FM. Kwandava kure mfungeni na beats na pack. Tinenge no, cause na wakazi act. Yeah, da wakazi act. Yeah, kopinka nukurara makazi ko kando shuwira. Cause kando shuwira ndrongo wona kari pa top andiska gone kudedemera. Tinotanga zero topesra madzikirira. Unogona svika pakufone mukadza sucha mapoto. Mwachifamba zvakanaka iwo chingofambira mumikoto. Umwalevo sambira po iwo chingonwira hoto. Kufunge zvanga zvitoriwo zvangu ziroto. Sezvinoda kuDubai pa tourist beat chitorwa photo. But no, ndakutochemberera pageto. Mbare national sakubva neSoweto. Yeah, sakubva neSoweto. Ndichibva pa high school ndaingo aima higher. Milondolo dreams ndoudza ndaidaya. Wakagara pa 10 wese chitowa shora gaya. Kuzopinda munyika ndaona I want dreams zai. Tronnah in the building, baby. Yeah. You know what's cracking? You know what's happening? It's the Drive 6, baby. With DJ Mambo, the king. We here, baby. We're doing this. It's live and it's happening. Yeah. You ready for another one? I'm ready. We don't stop, baby. This ready. is what we do. Yeah. Vashona tribe. Dosa Seshana. Yeah. Here we go. Takavateidza vakajaira kutishedza nemazita tesafarira. Tikavabvunza bvunzo waisadaira. Rafu dzega ndodzaingopindura. Kuma bebi akashata chitisairira. Akanaka acho ndowaingotora. Manje luka nasi zvadzora. Manje nechitema ndodzorera. Tombo biga mwari. Omwari muri munhu mukuru ndi satani muzukuru. Ndobiga zita renyu nekuti ndimyadzo huru. Imi muri zukuru mwari tisu dzenyu muru. Ndopatsa shoko renyu kuna mbuya nasikuru. Ndochito tateguru ndichipira ndiri pachuru. Ndojuta mabebe ndichitaura chizezuru. Ndashikoresa inini chiti ndidye majuru. Chita ndidye nunguru taura pachizezuru. Ndakakutadzirai mwari norondai. Ndetuka maartist ndakamakwa wakawanda. Ndakamata zvakawanda mukati meino nyika. Zvodanga ndatodhibha kuti ndimakandisika. Ndichibira wanhu ndiri mbavha vari pamusika. Ndechuta porofita chitorwa ndosingetika. Ndechuta vanhu vakuru ndiri tsotsi risina tsika. Omwari wangu ndinotenda nhasi mandiregerera. Taurire zvamunoda mwari ndinoteerera. Nokuzvanga zvakurema sendakatakura noronda isvikoresa chokwadi ndaita mondoro. Zvimwe zvazochinja ndava netsiye nyoro. Mwoyo wangu wasoft semafuro manyoro. Ndakusiya zvinodhaka vodya mbanje nedoro. Ndakusiya kunyange ndakazvitangira kuchikoro. Ndatokubarizai ndichopinga zita renyu. Pese pandinofamba ndinosasa kunaka kwese. Ndichikumbira nyasha zvose nengoni dzenyu. Zvitema ndozvifuratira ndoita muranda wenyu. Yes, sir. What's happening? It's happening, baby. You can hear it live. The Drive 6. DJ Mambo the king. Tronnah in the building. This is what's happening. Zukwitiga, baby. Tronnah. Mashona. Yeah. What's good, man? Everything good. Everything crispy. Everything good. Yeah, man. Mashona, tell me, when did the music journey start? Journey takaitanga 2009 and recording takazotanga 2011. But chaizvo zvakazotanga 2017. So apa taimboita mafanies like amwe kunongorekodha ungoti ndarekodha but zvichitora serious like ndarekodha chino ndafanira sei nacho chindarekodha takazozvitanga 2017. Yeah. So what's the real name now? My real name is Walter. Walter Chikopata. Yeah. And Rebasa is Tronnah Mshona. Rakabebi Rebasa iri rakabebi. Rebasa ndakarowana mu dictionary. Yeah. Rebasa ndakarowana mu dictionary and then
tobva tatongori iri rinoita so wangori selecta ngoti Tronnah tangoriona tichingobuda bcause pane chimwe chidictionary chanani nacho chongoti chaingobudisa tichikuti ukachivhura chobva changobudisa maletters kana kuti 10 anongobuda tisanengoti apa pachambobuda richandinakidza yes sir and then another day varangoti ritoripo rekuti Tronnah. So tell me, what does the word Tronnah mean now? Tronnah it's more like a mineral like tingati the meaning is complicated because it's scientific. All right. But anodonya nyozoziwa anongo secha Tronnah. Paona kuti yes sir. So Tronnah, there is this issue, burning issue. Yeah man, headlines. Zirikuitika. Yes. Jamal No Limits Records. TiGonzi. Imwe mbeu. Tronnah ari pa track. It's said. Chichakaitika Jamal TiGonzi. Tronnah ari pa track. Chichakaitika pa track rako. Track rongonzi it's COVID and sukwanisa kufamba ndo studio. And then mkomana Gonzi ndikamufonera anondigatari pa WhatsApp yet pa WhatsApp respond. So it's really complicated. No body share but wakomana mari wakavapa TiGonzi wakampa mari yake yaida recording. Ye collab. Ye collab ndakampa yaida. Jamal wakampa recording. Ndikampa recording. No Limits Records. Ndakamupa. Asina astrika satabula. Nana astrika ku. Wakomana kwa Harare. So it seems like chinongotaura ndizve sure zvekuti hapana unity pakati pedu. Yeah man. And it's really worrying because there's another Zimdanzo artist. Akarowa track, you know, Sport Records. Urikuona wakomana akatowapa zisizwaida but track kubuda kwaro kwakatora kunetsa kwakadetsa waizi akazobudiswa pane rimwe second batch waizi apa vanhu vanga vasingashatirisi siniroro. So how are you taking it now? Uri kuzvifila sei how are you taking it? ini ndinongozvitora eziti ngatimbomire timboona kuti maybe iwo wane imwe nzira yawarufunga so ndakangomirirawo ipapo pacho like pawachazongoda kungondipawo sini rangu ungondipa. So wakabhadhara mari yeTiGonzi hamba 70 US 70 mari then akati why but pana negotiate ndati no right now zvakaoma so ndo wana 70 yeah man. What about Jamal aida mari? Jamal aida 30 and then ndeva ndati ndini 25 ndofana amupa. Okay so usufungera kuti nyaya yekuti wakachema ukaona kuti bana akazochema saka ngoma rakati mupi but still chema but still imari ona just a difference yacho like ona pa 30 it's 25 pa shota 5 is it and kuwaya 70 urona mari yacho shota like shoma yekuti pazvinhu zvekuti tichitaurirana sewanhu ini makatowirana takawirana pa agreement like abo zvese bo. Okay. So as of now iwewe hausi kufunga kujamuka here panyaya dzacho? Onzoti zvinoya musoro mangu zvakawanda like zvinoya musoro mangu zvakawandisa like kuti pandikadai so zvinomboita sei but ndangogaya ngoti no ngawaite zvauri kugaya like yes because watozviziva kuti sini rangu ndotoridawo. TiGonzi tiri kuziva kuti video uri kuriona iri Jamal video uri kuriona mukomana ari kuchema zvanzi budisa namba covid tiri kuziva kuti kune covid but hautadzi kuenda studio maweeks muri kupusha one guys tori nemanyowani waiziya TiGonzi na there's this new track uri kudobuda I'm forgetting the other artist uri kuona I think kanasiri Kina or I'm forgetting the artist. Kina ndire rakabuda kudhara nditi but lockdown mangoma akawanda but mainstream artists aiwa guys ngati maizi underground music maizi. So Tronnah, tell me something now. Ma collabos in Mutare though. In Mutare ndine randakaita like rutori pa rotation like pa Diamond FM local with Park Moise rinonzi zvaunondiita. Yes sir. And I've done a collab na King Snitch and data ma collabs akati wandei naye like tinenge tinenga 3 songs. The other one iri pa EP randodobuditsa manje rinonzi blockbusters. Yeah man, I was hearing about the EP Streets when I started about the EP. Tell us more man. Okay, I'm working on an EP rine 6 tracks. Ru feature that song na Park Moss iri part of the EP and na King Snitch and there's a lady anonzi Lady Sparkle and my producer is also a singer anonzi Iron Beats. Shout out to all those guys. Iron Beats, yeah. And so EP rinenge rine ma tracks akasiyana like tine love tine message then tine filo club life filo yes sir the drip so, yeah
ndo zarobuda rakaita, and then the launch date is 29 August. Yeah man, ndokutoti manje ka next week. Next week. Yeah man, make sure that you get that EP from Tronnah. So Tronnah, in pen along, how's the work, my producers Ikoko and the fans, how are they receiving the music? My fans are respondable because tatopfura gepera rekuti wanenge wachiti anenge anoimbawo sina wakutoziva kuti kunokuna Tronnah anoimba like pane vanenge vaita mafunctions awo wanenge vachitoda kuti nombowabatire mic ezi ndikatongosvika ndiri great crush panotombonzi hapana mic here, hapana chimaspikere chichi vanenge vada kutombondinza so I know ukona kuzininipisa ndiri munaboa yes sir aya pana unotondisvibisa zita like chichi I consider myself a ladies man, not in a sense yekuti ndinoda mababy, but ndinowaimbira love. Yes, father, ladies man. I'm a ladies man, like even Beyano ziziwa namo mweza na explain it like ndruguti I'm a ladies man baguti ndinowaimbira like ndino communicate now through music. Yeah. So imbizi ma drugs chete zvekumagete exactly ndombo yimba ndimboto so unotombo wakandira tuma R&B tombo wakandira chimbo wakandira just in acapella yeah man acapella okay. Excuse me sis, can I talk to you for a minute or so? I wanna talk. I send mbokona around you manditoshora sis monogara cup kusangana newe kwandaita dream come true ukumecha ma qualities of what I've been looking for. I be longing to meet someone like you. Ngatimbotaure baby just for a few. Yeah, wambo banepiko. I'll never let you go. I'll never let you go. Tibate waruwako. Saragadenga yo. Tibate waruwako. Yes, father. Mango Zinzgira is a ladies man. So Baymanja, how does she take it? Achinza ma weeks rukumbo daida. Kuna ere tumwe tichingoda utambira padhuze. Zondipeano zofila insecure. No. It's like Bay muna nonzisisa like she's that type yekuti ana pressure nezvakawanda like anoziva kuti you wanna do a shout out? Yeah, shout out to my Bay. Honey vibes. Honey vibes abaziwa. She's the only one on the caller like that. Honey vibes. Yeah. Yes sir. Yeah. All right, so I understand. Anonzwisisa like as in anoziva kuti kune vanhu varipo pakungoti Tronnah tambomona chidai and Tronnah tambomona chidai and anozvinzwisisa. Yes, daddy. So Tronnah, tell me, man. I want you to say, my artist. I know. Yeah, man. So tell me about the culture in Mtare. Are we pushing or what? Are we really getting there, Mtare? Mtare, like tikabatana zinofamba. Yes, sir. The problem with us, my artist in Mtare, is wakambona kuti munhu akaita kana kuti 1k views pa YouTube ari artist atanga takakuzvifila like keke kuti ukamuapproacha like ndaona iyo staff rako urita chezvo tikabatana pana unoterera iwewe wasingatereri nini pota unoterera nini wasingatereri iwewe so wanoti kwabatanidza ka tichaita kuti Mtare yese tiziwe like takawanda but unobva utona munhu anobva kana utanga umbokuti like akutanga kushora maweeks akutanga kushora like akuzoona nge ndiari pamusoro like yoda kuti hype through yeah. So tikambosiya pride ka tobva tamboita zvekuti tiite zvemusic because hapana munhu anobhadharwa nemusic Mtare. That's for sure. That's what I told Magunzi yesterday in a certain local platform. Ndikaudza kuti in Mtare hakuna ma-artist ari kuendesa vana kuchikoro nenyaya yemusic. Hakuna munhu ari kupeya ma-bills through music. Hakuna munhu atenga mota through music. So hapana kweta titaenda ngatimbomiri kuzvifila. Kumbozvifila tofana kumbomira. Isusu tofana kutoita hambo and then tobva tabatana toita chinhu one and then tosimuka. Yeah man, definitely. Tronnah. Yeah. In case of just joined us, it's The Drive at 6 with me, DJ Mambo the King, and I've got Tronnah in the studio. Maizi ambo tidonedzera an acapella and 2 beats freestyles also. Maizi is a ladies man at our age, and is a ladies man. So watch out, nema base. So Tronnah, what are the future plans as of now?
my future plans are trukuti toda kugadzira masongs akawandisa anofana kusvika kure togadzira mavideos anofana kusvika kure and then kutiwo radio stations atiridzawo music yedu. So in terms of airplay, are you getting enough airplay in Mutare? It's not enough. Yeah. It's not enough. Like I see enough. I sit in so sika chep because but I hear my DJs, they'll be saying good quality yakomana chichichine get down, but I don't think that's it on my side. And the quality aina pressure still quality. Can you focus on the quality? Get focus on zvitwa nemunhu. The content. Because zvinozati mambo kana chigona. Zvinotonzwika kuti unogona chero chiri kuti uchishandisa phone yako kurecorda like voice note unotonzwika kuti this guy anogona because fane music inobva kwararecho haisitombori yese ine quality but vanhu vanotonakidzwa nemusic so I think that point vanofana kumboimira kumboitaura equality kuti maartist uya nemusic ipapo tinonzi uyai but tauya nayo man, there's some selection inoitika man pakurira man. I've been hearing from other artists also saying kuti pari ma-DJs anenge achingodai nekudai waizi asikunatsaupusha maweeks vamwe vacho vakutozviona kunge ndo watowana mwari vakudaona matwa dochinonetsa with our radio personals welocal it's like I mean vanoshandisa nepotism kana asingakuziwewo hapana anota vanhu vanoziva because there are certain like radio personal watotoziva like kuti kana aripo anofana kuti atoridze ningi then ukatisha kuda kutolinkawo nawo unofanira process yacho itonge roda kureba man. Big up to every radio personal out there arikupusha maweeks emageto ise man. Big up to Raskumbu Annex man. Big up to Critic Igwe, big up to Lampi aka Skiti man. Big up to everyone arikupusha maweeks maizia. So my artist arikuchema guys kuti we need to have more radio play also, please ngati push my weeks guys. Quality no kwanza ngekadakwa but let's push maizia. The little that you can do maizia kungomuridzawo pa radio, it doesn't take a lot maizia. Maweeks oina mberi. Tronnah, it's been nice having you in the studio. Man, having you on the Drive at 6 with me, DJ Mambo the King. But Satabaya. Man, I need to listen. I need to ask you something, man. I can say to Urimu Muchila for that moment. So tell me, there's an issue it will circulate, right? About my tattoos. My tattoos, about my youths. Artists who are getting my tattoos and stuff like that, you know, others are condemning my tattoos, others are saying it's art. What's your view on that? My tattoos, it's art. One, two, my tattoos are like because as is are satanic or demonic. Mangwacho anangari kana are symbol like funny. I would like to have my mother's name on my chest. Like. Man. Her name is Loveness. Shout out to my mom though. And my dad too. Yes sir. And iroro I don't think uchincho kuti munhu akachiona nokwaso nditi that's satanic. No. Man. I'm just appreciating like the love. Man. What about kuchurch? Vanozoti church no pangu inini ndebe kuti ndikapinda mabatana pana nombozviona. Yes sir. Yeah. Tronnah in the building, man. It's been nice having you on the Drive at 6. To all those artists who also want to come through, please feel free to come through to the show, the Drive at 6 with me, DJ Mambo the King. Catch us on Facebook, YouTube, Instagram, every. Big shout out to Tatenda, welcome Tori, Tita, the man behind the camera. Man, big up to Mike Dube. Mike Dube ndiani ngachi seta zvinhu says maize also to be Kira Chikaf and that. Big up to High Drive Zimbabwe, the whole executive clique, MC Tex Dada, DJ Flavor, Reva. Man, everyone supporter my works. Tanaka Chitsaka, Boss Yala, everyone. True guys. Tronnah. It's been nice having you, man. Until next time. Okay. I'll now doctor my shoutouts. Shout out to the whole of Washona tribe. There's Elder, King, Fado, Breezy, and King Dadza, AC, J, Elson, and the whole of Washona tribe. Magawandisa guys, monotoziwa. Watching it's no come down. Yes, sir. But Messi. Yeah.